Hello guys, Momukase muri Zimbabwe. I hope you are having a wonderful Tuesday. Kumatimana enyika kwa muri. Regaiti pinde mnyaya dzedu. Letete mukaona baba vandai service mu COVID Ninye rent munondidzira tsitsi mikana nanasi ndinomerera. Harawa henguva yagocha nembe chaiyo. Ini hangu raisa vazemo asi kutotsvaka rent. Basa rakapera mu-COVID kutopererwa apa uri iwe breadwinner. Ndakangoti regai nditsvakewo 1 rega zvehobho zvinonetsa. Baba ava vaive vechikuru, munoziva madhara ava kuma-80s aya apa munoziva ana sekuru vechikuru vanonhuhwa. Hameno chii asi ndaishingirira. Vaisindinyenga ndichivaramba asi neCOVID ndakazovabvuma. Vaigara pane imwe imba nemukomana aivabikira nemaroja. Vakatonditi unouya hako wogara nekunyara ndikati aiwa imi mipiwai rent muchibhadhara yangu. Kana ndakamboshinga mulife ipapo ndakaita zvivindi. Ndaiti kana vauya paya ndainzwa kufambwa muviri. Nzara idzi dzaive dzakaita black, apa dzakaoma dzichekeki, apa vaizadza rurimi rwavo rusina kukweshwa mumukanwa mangu, apa vaiita vasingapedzi. Imika regai ndizvitaure zvibude mupfungwa dzangu. Pakazopera COVID ndakanga ndaunganidza kamari kestati. Zvichingoita ndakatamira kuresa nanhasi handidi kana kuzvifunga. At least nhasi ndazvitaurawo sahaidhi ndimborerukirwa. Musambondiburitsa henyu, mukandiburitsa ndinokurambirai. Zvakaoma. Alright, regai tipinde hedu munyaya yechipiri. Pamwe pachona hauna zvekutaura, unogotaura kuti kudi. Zvakaoma. Hello tete, ndine trauma inonditadisa kana kuroorwa. Regai ndiburitse zviri muhana pamwe ndingapora. Ini kutanga kurara nemurume ndaive ndine 14 years. Taigara namama kumusha, tiripo nekabrother kangu. Mama vangu munhu aita kurasika njere, saka baba vedu vakangotiza. Saka ndini munhu aitoriritira muri. Ndaenda kunotengesa muriwo nemadomasi parodi. One day mama vakarwara, vairwara zviya zvekungoumana pati vachifamba. Asi musi uyu mama vakanga vasachataure nekurasika njero. Ameno chavakadya chikavarwarisa. Musi uyu ndaida mari kuti ndiende navo kuti vanorapwa. Pakangosvika umwe baba negonyeti vakati mari madomasi. Ndikati 50 cent. Vakati une change here $5. Ndakanga ndisati ndambotengesa. Vakanditi uya nawo ndikupe $1 rakabatana. Ndakakwira mugonyeti muya kanzvadzi kangu ndokusara pasi ndichipinda baba vaya ndokuvhara door kwakutondibata chibharo. Chandinoziva nanhasi ndechekuti zvairwadza. Vakanga vakandivhara muromo ende havana kupfeka butiro. Ndakangoeredza musodzi. Vapedza ndokunditi chibuda nemadomasi ako. Ndichichema ndichierera musodzi nehurume hwavo. Vakangozoburisa musoro ndokukanda $5 pasi vakaenda. Ndaive ndisina wekuudza kunge zvaindishurira. Amai vangu vakabva vafa. Ndipo pandakatanga chihouse girl mugwero. Ndakashanda pamwe pamba. Baba vepo vainditi kana uchida pei yako wodorara neni. Baba ava vakandimbunyikidza zvikara. Ndakaudza mukadzi wavo akandirova akandidzinga ndisina kuhora. Apa ndaishandira kanzvadzi kangu kaigara kega kumusha kachienda kuchikoro. Hapana kuita 2 months ndokuona kuti ndabata pambiri. Baba vaya ndakavatsvaga vakati it's okay. Vakambondirojera 1 room. Vaiti kana uchida ndikuchengete iwe wodoramba uchirara neni. Ndakanga ndisina option asi ndaigara ndichichema. Ndakazowana shamwari yangu umwe womusikana akanga akamitisiwa akanditi chengeta mari tizoenda kuNamibia. Ndakatanga kuchengeta mari, kutora passport, ndikazotiza nemwana nekanzvadzi kangu tikanotambura muNamibia kusvika ndazowana basa. Wakaita hako nomsa shamwari yangu. Upenyu wakazoita zviri nani nenguva. Ndikazoroorwa nemwe murume ndikaita mwana 1 foot but hatina kugara tese time yakareba. Handikwanisi kugara nemunhurume kana kurara naye. Ndine trauma yakatondikanganisa.
ndinoona munhurume semunhu akangondikanganisira life yangu. Kutanga nababa vakandiramba vakandisiya, ndivo vakandiitira utsinye. Kusangana nezvinorwadza nanhasi handizivi kwavari. Vana vangu ndidzo hama dzangu, hanzvadzi yangu ndivo baba vangu, hama dzandinotoziva ndivo vekwana Nomsa, shamwari yangu akandibatsira. Baba vemwana wangu wekutanga handidi kana kuvaona, vakandibata chibharo ndiri mudiki ndikaita nhumbu. Life yangu yakadokanganisiwa. Ko zvino ndine 28 years, handizivi ndichazopora here. Pamwe nhasi pandazviburitsa ndichapora. Number 1, baba vaiziva kuti mudzimai wavanorwara. Une mudzimai nevana kumba. Baba ndokutiza vakati zvandingazvigoni. Alright. Mudzimai oshaya, still baba havadzoki. Soko rerufu, kana pane chinhu chinotravela very fast, ishoko rerufu. Sophias vakaziva kuti mudzimai wavashaya. Ko vana, hama dzamama hadzimo mupicture apa, hatina kumbonzwa nezvadzo. Saka iwo semurume, you are the only surviving parent, you disappear as the husband and the father. Mwana on this day abatwa chibharo nemurume atengesa matomatisi, ngomupinza mugonyeti omuvhara muromo omumbunyikidza mwana ne14 years, ukanda $5 oenda for the rest of their life. $5 for the rest of your life. Mwana wotoinda, you don't care. Vanhu havana hanya kuti achasara achita sei, ko kana akabata nhumbu apa it's a 14-year-old. Alright, mwana unoshanda mugweru obahwa chibharo nababa vanenge vachimushandira vatiti kana kuda kuti ndihore, kana kuda kuti uhore rara neni. This is a lot of pain. So aroorwa still hagoni kugara married, because anofunga kuti varume vanhu vakamukanganisira. So vanotora enga yake oiisa pa the next murume asina. He's an innocent guy, but my problems osakaitwa nevarume in the past ari kuiswa pamurume. Meaning to say, my relationships also are now, my relationship also anoita, they are going to be affected because of the past. Sakanzo, you need to heal so that you don't bleed on innocent people. Ndoda kungoti, guys, there is one problem inoitika kana tikatadza kurepresenta Mwari, because pano panyika vana baba ndimi muri closer to God. Andi ndimi vana baba, isusu vana mai tiri pasasi penyu, you are the ones who are closer to God. And when you fail to represent Christ, munoita kuti vanhu vamunenge matadzira sekuti in this case muri baba, munoita kuti munhu azofunga kuti kwai kuna baba wedu kudenga. Oh, kuna baba futi. Saka does this mean kuti baba vedu vari kudenga vakangofanana baba ava? Understand me? Vanhu vanofunga, people are allowed to think whatever they want to think. Saka we are failing to represent Christ. Whatever we do, the way we talk, the way we walk, the way we conduct ourselves, let's represent Christ. Apa I had to say something because this is a rape issue, this is abuse. Anditi kune vaya vanocomplaina kuti manyayo taurisa. Sorry, as we had to address this. Alright, ngaitipinde munyaya yedu inotevera. Ndakatadzira murume wangu. Hama dzangu mose muri muno ndinokukwazisai. Ini tete ndiri mutadzi, ndakatadzira denga, ndakatadzira nyika. Zvandakaita zvinonyadzisa kutaura, asi regai ndidurure moyo wangu. Pada ndinganzwa kurerukirwa. Tete chandisiri kunzwisisa ndechekuti kunyarara kwemurume wangu ari kufungei. Dai ayapopota okudana dare ndainzwa kurerukirwa. Manje he's just no popoting, no what, ari kungoita zvaanosiita zviri normal. Manje hazvichandibati zvakanaka. Makore 2 akapera ndakakumbira murume wangu kuti ndaida kumbonowedzera mabhuku mbichana kunyika yeSouth Africa, sekuti line of work rangu rainge rava competitive, saka zvaida kuti ugare uri pamberi mbichana. Ndainge ndisingazodi kuyeuka bako, ndatonaiwa kare. Baba Lavu havana kumboramba tete, vakangoti zvaive zvakanaka, asi ndaifanira kupota ndichiuya kumba kuzoona mwana. Ivo Baba Lavu vaiti vachapotawo vachiuya pano neapo kana vawana off kubasa kwavo. Mwana ndakanosiya kwagogo kumba kwavo, ndivo vaizopota vachitarisa mwana. Saka ndainge ndisina stress kuti ndiani achazotarisa mwana and all that. Baba Lavu first time yangu kuenda kuSouth Africa vakandiperekedza, vaida kuona kuti ndasvika zvakanaka here, vachionawo pandaigara.
kuitira kana oda kuzouya kuzondiona vaiziva pekunanga. Ndakazoita baba Lavhu bye bye kuPowerhouse. Zvakanaka zvinenge vakadzokera zvavo kumusha kuZimbabwe. Iniwo ndikasara ndikatanga upenyu hutsva kuSouth Africa kuBramfontein. Ndaida kuzvipraudisa kwandakaberekwa, kupraudisa my better half baba Lavhu. Haisi nyore, especially vakadzi vakaiswa fence pazvigune kuti murume akutendere kuenda kunze kwenyika kunowedzera dzidzo, anogona kubvuma local, asi zvecross maborders zviriko asi zvishoma. Ndakatanga zvidzidzo zvangu zvakanaka zvinengei. Ndaiti kana ndisiri kumalesson ndaishanda part time. Ndaitodzidza ndichiwana kastipend kekuti nditorarama comfortable tete, asi kushanda kwaingova kwekuti ndiwane extra money. Ndava vasikana vepajozi apa vanopfeka money. Ndaiti kana ndapedza malesson ndoita video call nababa Lavhu just to keep the fire burning tete. Vakambuya zvavo baba Lavhu tikava nenguva yakanaka chose. Chakauya ndechakauya tete, mwana wehama, hanzi wavingei. Handizivi kuti Satani aindiedzerei ini. Ndainge ndava kugeza ndichionekera nekupfekawo zvinofita. Pasina nguva ngani ndakaapproachwa nerimwe zihanki muvhenda. Ndakambotanga ndicharamba kudzamara moyo wangu wakundikana. Zviya zvekunzifambira chinhu chimwe chete sadrive weambulance zvichafungwa nani? Kuva married kwangu, ndakaita kudhakwa ndiri murudo tete kuti baba Lavhu vasabata maths dzangu dzandainge ndotanga underground. Ndakavaudza kuti ndainge ndava busy nemaexam ekupedzisa semester, saka ndaizovafonera kana ndichinge ndisiri busy. Tete izvi ndaizviita kuti ndive neundisturbed time nezihanki rangu. Uri zvandainge ndava kutobehavor seteenager. A whole grown up like me. Saka baba Lavhu ndainge ndavagosta here. Aiwa ndaitaura navo, asi talk time ndiyo yainge yavashoma chete. Saka ndaiti kana ndichida kumbotaura nababa Lavhu ndaiudza musasco wangu kuti nhasi ndiri busy ndinoda kuverenga, saka aisauya. Ndaitovaita juggle tete. Pamaholiday ndaitoenda kumba kuna baba Lavhu, asi handina kuziva kuti musasco ainge aisa tracker pafoni pangu. Baba Lavhu vainge vakaroora 5 years ago. Vaigara nemudzimai wavo zvakanaka, so he thought chisina kuzikanwa baba Lavhu kuti his beloved wife Mai Noku vaichoborwa nasabhuku wemunharaunda yavaigara. Vaigara kumusha pastendi yababa Lavhu yavange vasirwa nevabereki vavo Mberengwa, ivo vachinotamira kuGokwe. Baba Lavhu vaishanda kudhorobha kuGweru. Saka umwe musi vakafunga kunoita Mai Noku surprise visit. Mai Noku vasiri kuzviziva kuti baba Noku vari kuuya. Baba Noku ndivo vakazorohwa nesurprise kuwanikidza sabhuku aine mudzimai wavo. Ndipo pakaperera marriage yacho. Saka ini ndichizotorwa tete ndakasvikoudzwa kuti ndiyo nyaya yainge yakaitika, and I vowed to heal his broken heart tete. Mugoona baba Lavhu vaiva munhu bo, vaiva munhu asinganetsi, asingataurisi. In fact, he is the perfect gentleman. Handiziviwo kuti Mai Noku vainge vashorei. Tambo yaisvika kuparafini. Aiwa tambo yaisvika zvakanaka ichitobatidza paramastove zvakanaka. Handizivi kuti ini ndainge ndapindwa nei. Ndodzokorodzazve kuputsa moyo wababa Lavhu zvakare sezvainge zvaitwa naMai Noku. Takapengesana nemusasco wangu kudzamara ndaita nhumbu. Ndaona kuti ndaita mabororo angu ndakamhanya kuZimbabwe kuna baba Lavhu kuitira kuti mwedzi igofambidzana. Ndikapedza wiki ndiriko tete ndakadzokera kuSouth Africa. Ndikaudza Sasco Guy kuti ndainge ndazvimbigwa nenyemba. Sasco Guy akapemberera kubata mwedzi akanditi this child will be his first. Hapana chaizoshaya zvamuchose. Uye handina kuziva kuti rudzi urwu runoda vana varo kana kuti iye muvhenda uyu ndiye akanga ane rudo rwakawandisa. Ndaita kuspoilers tete, munongonzwa imi rudo rwemuTV chairo. Ndakafonerawo baba Lavhu ndikavaudza kuti ndainge ndabata pamuviri. Vhiki randainge ndavashanira, aiwa baba Lavhu vakafarawo chose, vakati mhuri yangu yakura. Ndaipota ndichienda kuma-exit holidays kuitira kuti baba Lavhu vasafungire chinhu. Apa ndainge ndogara full time nemusasco, renti zvese covered. Musasco akatanga kundibvunza zveupenyu hwangu. Tete ndaita
kuradanuka seshinda, kupombonoka ndichimuudza zvese nekwandaigara nekuti kunoichii, papi pacho kuZimbabwe unofamba sei. Hapana, handiti waingova mujolo here. Plus kune senye kuti gomba rina mwana ndaizononenera kuna baba lavhu ndakavha metsi dzangu. EDD handiti rinoti plus 2 weeks or minus 2 weeks. Saka ndainge ndakatamba ndakachenjera. Ndakasvika pakumupedza zvidzidzo tikamirira graduation. Nekuda kwekuti ndainge ndakurirwa, ndakaona zvakanaka kuti ndinobarira kumusha ndigozowana anondipepa kana ndichinge ndabeura bhara. Sasco Guy aiziva madates angu, akatenga preparation zvekutenga zviya, hapana chakasara. Akati aizotumira cotbed pabhazi sezvo mutundu yangu yekudzokera nayo yainge yakawanda. Zvemujolo handichada zvine makuva pasi, plus yaitova goodbye iyo mupfungwa dzangu. Aziva kwake aziva kake. Regai nditaure chinhu ichi kuti dzimwe hama dzangu dzisaita confusion. Musasco handinambobvira ndamuudza kuti ndine murume. Zvaita here kokana aizondiisa banga naimi. Ndakasvika kumba ndakaita kugukuchira tete. Baba lavhu vakatoshamisika kuti ugwechere hwese ndainge ndahuwana kupi. Ndakati aive maparting gift andainge ndapiwa nemaclassmates angu sezvo vaisazokwanisa kuuya kubaby welcome. Ipapo ndainge ndasara nemwedzi 3 kuti ndibeure bhara rangu tete. Takagara zvakanaka. Baba lavhu kana kufungira anything. Ndaitozvibhiga nditi uku ndiko kunonzi Sasco Guy ainge anyura. Ndava pakati pemwedzi 9 ndipo pandakarohwa neshoko vakuru. Regai zvichinzi rina manyanga hariputiri. Umwe musi ndakatodya lezi zvangu, ndakadecida kumbonoita last minute shopping yangu sezvo dumbu rangu raive rava kuna 3:15 kunobara. Takapinda mutown waitwa musi weSaturday tete. Baba lavhu vainge vasina kuenda kubasa. Ndaida kunononga chino nechocho. Ndakatonzwa ndofonerwa kuti ndikasire kudzoka kwaita vaenzi vaida kundiona. Woti zvemavisitors anouya announced ndombozvida here. Ndaive ndakurirwa saka ndaida zvangu kugara ndakazorora ndichimirira musi nenguva. Ndichisvika payard pfacha nekastep kanenge kedhadha ndiri kuona payard pakapaka Fortuna ine maplates ekuSouth Africa. Ko ndainge ndazikanwa nani kuti mwana watete Sihle ainge auya kuzondiona. Pindikiti mulounge ndipo pandakapera mafuta ese. Sasco Guy, big brother wake Rufuno na baba lavhu vakagara pasofa vari kutokurukura zvavo. Maid wangu ainge avabikira, vainge voseredza nemaheu angu andainge ndasiya mufiriji. Ndakanzwa ropa rangu richidraineka mumwiri mangu, kunzwa kumeso kwangu kwava pepo semunhu akableacha akagara pasilva. I could feel simba richipera mukati memuviri. Varume vese vari vatatu vainge vakanditarisa kuti jee chaiko. Sasco ndiye akasumuka achindimhorisa ndokundimbundira akati hello standwasamu. Kuzodaro manje ndoinzwa kuti dai pasi pavhurika hapo pandimedza ndashayikwa pano pasi ndingoita history. Ipapo baba lavhu vainge vakanditarisa mumaziso chaimo vachiona drama unfolding mukati memba yavo. His wife achiitwa Standasam neumwe murume kokuzobvunza kuti how's our baby upi manje. Ende Musasco uyu naRufuno vainge vandiporongera metsi dzangu. Baba lavhu vakaona kuti pakanga paita nyaya ndokubva vaita play alone. Ukaona munhu anofamba kubva kuSouth Africa achizotsvaka munhu yaanenge apinda nemoyo chaiwo. Tete ndakapinda mumba ndikachenuruka kunge sikonzi. Chiko chaitika ichi. Mudzime kwangu yainge yadambura mbereko. Chiko chandainge ndakatarisana nacho. Munhu uyu ainge asvitswa nani pano. Ndakarangarira kuti Musasco wangu aimbenge achindibvunza kwandaigara ini nichingodanuka seshinda. Uyezve handina kuziva kuti ainge aisa striker yakaita sei pafoni pangu. Asi ainditreka. Uyezve since ainge ati mwana uyu mwana wake wekutanga aimuda zvechokwadi. Ko ndaidzivei kuti ndichamuona achisvika. Surprise yacho yainge isinganakidze. We still pakazondimbundira
ndakanzwa kunge ndiri kumonerwa neshato. What kind of nonsense is this? Ndakangotanga kunzwa mudumbu kusagadzikana, ndipo pandakamhanya kumbonodununura bijana. Kondaive ndavhundukazve. Obvious baba Lavu vainge vatobata dhiri iri. Pekuvanda painge pasina. Chandakadya chainge chamuka. Ko chandaive ndagona chii painge pasina zvetete. To make matters worse, kombi yaLavu yakabva yasvika achibva kuchikoro. Talk about the perfect timing. Zvokwadi unoita senge waiswa mugango unohwa kunge uno. Lavu akapinda achimhanya. Mama, Daddy, I'm home. Ndakaona Rufuno otarisana nemukoma wake vachitaura nemeso kuti uri kuzvinzwa here zvandiri kunzwa. Chokwadi chainge chabuda pachena sekuti hapana hanzvadzi inorara nehanzvadzi. Who are these people, mami? Kamwana kakaita senge kagarwa. Ndakaramba ndinyerere ndichimucheka neziso kuti anyarare. Mumba makanyararwa zvekuti paiita senge pafamba Satani. Papera chinguva boyfriend akazotanga kutaura, so princess, you are married. Why you didn't tell me this before? You really hate me. I really loved you. But why? Is this baby mine? What was wrong with this Sasko guy? Chiro baba Lavu mayabe hanambobvira andibvunza mibvunzo yese iyi isina mhinduro. Ndainge zvino ndongochema. Murume weku-South Africa ainge akupopota nechivhenda chake, asi ndaiziva kuti zvimwe I'm being case chete. Ndaifunga pachaita noise. Asi iye naRufuno vakabuda vakakumbira baba Lavu ruregerero, vakabuda vakaenda. Laki hapana kuita noise. Ndainyarirepi? Baba Lavu vakasara varidzi. Ndakambozama kuvataudza kuti ndinzwe zvavaifunga, asi si zvavo kutoacta normal. Musiwo ndakatovata ndakavhura ziso ndichiti ndinodzvinywa huro uvete nikisi tete. Ndakafunga kuti kuchadana dare dololo. Baba Lavu vakangofamba vachiita normal behavior. Mandi chiri kundiuraya is the silence tete. Handizivi kuti vari kufungei baba Lavu. Ndava confused kuti ndopeka here mabhegi ndoinda, asi kupi ndisina kudzingwa. Ndakazopinda mulabor after 2 weeks. Handina kubara mwana tete, asi ndakazvara chino. Hazvitsananguriki zvandakazvara mulabor. Kushinirwa chete. Ndisasko gaya ida revenge here yekumutamba ondi baba Lavu vaida kuti ndinzwe upeni yekubuda mumba kwandange ndaita. Ndine mibvunzo isina nopindi. It's just the universe punishing me. Asi ndiani akaitira unborn baby utsini. Chinhu chandakazvara chakangoita 3 hours ndiyesi. Ndakadzoka kumba kuna baba Lavu chakachinja. Hapana, vangori cool as always. Tete nemi vedare ndomirira kudzingwa here ondopeka mabhegi ndorova pasi. Mamediators otogadzirisa. Asi kuri kuti ndaregererwa. Baba Lavu ever trust me? What about love? I promised to mend his broken heart. Asi ndini ndakamupwanya futi. I am such a bad person tete. Ndakaitei naimi. Angova ma-regrets after regrets. Baba Lavu vakatobuda mubedroom vavakuvata kuspare. Kune varume vanogarira vana here? Itongeyo nyaya iyi imi nedare. Pane zvimwe zvakachinjwa kuti munhu asazozikanwa kuti ndiye. Handiti ndo zvavanyora pasa. Hanzi a wise man once said nothing. Kana uri wise, you just say nothing. Baba Lavu akanyarara. Kumutongesa munhu nechindevele tinoti umzwanyedwa. We don't have that word in Shona. Unozvinzwa wega. Umzwanyedwa. Uyaizwa uyi-one. You don't need anyone to tell you kuti aba mainini murukoneo. Unozviwa wega. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open, I will come in. Saka Mwari anenge achitori mumwoyo medu tinogara. Ndosa kuchinzi our bodies are a temple of God. Tinogara naMwari mukati medu imomo. So whenever we do something wrong, pane voice inotaura kuti ayo amaini soka apa makanganisa. Ayowa makanganisa. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice. Asi voice ro hatimboti judge zvedu. Mwari vakanaka vanongokudza kuti apa mainini makanganisa. Asi there is always a second chance. Mwari anenge achiti make things right. Guys,
dzimwe nyaya dzinoita kunge ngano. Tinokutendai nekuteerera kwamaita muzuva ranhasi. Muve nezuva rakanaka, Mwari akuitirei zvakanaka. Nhasi ndaenda kunotora dhirezi rangu. Ndikudze story. So nhasi ndaenda kunotora dhirezi rangu kuna tailor wangu anondigadzira madhirezi angu. Ndasvika papa ndakutora dhirezi, auya nemumwe musikana zvikanzi ndobva wasvika mubva wamira zvikanzi ndiye svika ndobva atoenda. Ndakoseka ndikati inga zvakaoma. Saka vanhu vakutofunga kuti ndiye rega kuti hasi. Saka ndabva ndatoti hasi because handisi ka. Ndaenda kunosiya vana vechikoro anonoziva kuti kachibuda uchinyoza vana vechikoro unenge wakangopfeka kunge benzi. Ndabva ndatoti handisi zvenyu imi, bye bye. Ndikati what it is becoming famous, people are getting to know me. Hey, possible for bonds. Ndiye what I was. Ndiye. Ndini zvenyu imi. Okay, anyway, tokutendeni nekona kwamaita muvenesa rakanaka. Tatenda, bye bye.